we are gathered here to witness the marriage of Talem and Kudzi. So today with us, I can see Kudzi came with his brother, with his father. So I think I'm just going to give a couple of words. We are just going to get a couple of words from the father as he gives his daughter. Inini ndini ndakamirira sababa vakudzi ndinonzwa kufara zvisingaiti taiwa zvaindwa ndinonzwa kufara zvisingaiti ndo mashoko andani nawo. Thank you baba, muri nemuridzo uko. Okay, so iye zvino tichaona baba vachipa mwanasikana wavo kuna Talent. Aiwa zvokuwana mukwasha so tinotenda saka vaviri tichaona muchiuya pamberi mubatana maoko makatarisana. Okay, without wasting much of the time, I'm going to ask the two. Pane here ane chikonzero chinoita kuti chaanoziva kuti chichaita kuti musabatanidzwe. Pane here ane chikonzero? Tinotenda mashoko akanaka kubva kumusikana. Hapana. Tinotenda mashoko akanaka kubva kuna Talent also. Without wasting time, I think we are going to go into vows. So kune vaviri ava, I'm not going to give you vows, but you are going to give your vows as you have prepared. So we are going to start with Kudzi. You can give us your vows. Inini Talent ndinokutora kuti uve murume wangu. Kunyangwe zvako uchindipopotera, kunyangwe zvako uchindinyima mari yekurupa musoro, ndinokutora zvangu zvakadaro. Kunyangwe zvako Talent usingachene samukoma Peter, ini ndinongokutora wakadaro. Talent ndinokuda nemoyo wese. Handina option but kutongokuda mumwe wangu. Saka ndiri kuti naiwawo mashoko ewawa ndada hangu kuita mukadzi wako. Muri nemuridzo uko tichanzwa mashoko kubva kuna Talent achapa kumudzimai wake. Tinotenda. Inino ndakazvimiririra. Ndakutongokurorawo zvanguwo. Unoziva kuti ungosaroreke. Asi hapana, tingaita sei? Ndiwo uripo. Zvakaoma Kudzi. Imakeup zvadzo dzaunoisa, asi utsvina unawo unozviziva. Asi tingaita sei? Ndo zviripo, tongorora iwewe wacho handiti? Hapana. Rurekerero kuna vabereki vaKudzi. Ndazongororawo, hapana ndiyanga asara. Saka neiwawo Kudzi ndakutongorora iwewe zvongo. Ndakamira pano. Kunyangwe zvako Talent kumba kwenyu muchitambura, tarisana nadzo. Hapana kana atomboya kana nemudziyo wekuti tingaende takatakura. Asi ndatangokutora wakadaro. Ndichakuda neurombe hwako, ndichakuda nehama dzako dzimarombe idzodzo zvakangodaro. Kunyangwe zvenyu kumba kwenyu kusino kana nechiyo. Iwewo mamboya nechinhu here apa. Hama dzako dzaya nechinhu. Dzaya nechinhu here hama dzako apa. Imi hama dzako dzimi michibva ipa muchato wangu. Vai! Haibva ipa muchato wangu kana yakoma. Nakambodana nemasurugwi vakaurwadzisa moyo wako.